Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Wagwan people, Wagwan family. Sita ndi Mr. Spanner chirongwa chichinzi Kadoma Danso Killers. Kusangana zvekare kwatiri kuita panapa tichimbokutsvakirai nekukungwavhirai nyaya dziri kuitika makona mana ese enyika. Nhasi ndina Mostaf aka Mostivity vachitaura matangiro avakaita music kusvika vazobva muKadoma vachienda kuHarare kusvika vazonzi vakurira zvekutodaro zvekuverengwa pamabig artist emuZimbabwe. Handidi kukupedzerai nguva, regai tipinde muvhidhiyo muzvinzwire vachizvitaurira vega. Mostaf Mostivity Mutiwa Mostaf zvinoreva kuti chosen. Ndiri mukomana akazvarwa kuKadoma. Ndakatanga zvemusic 2008 but ndakazogadzirawo kahit song kakazofarwa nevanhu vakawanda nana 2010 kainzi Mostaf ndinyorere tsamba iyo. Drum Studios. Mostaf alongside Leah. Hey, don't let bring her. Mostaf ndinyorere tsamba iyo. Yani nokunyorera ndangoshika. Sandikangane kana wajoni. Uzonira ndikukanganwe kane. Kangodara ndikurekerere tuya. Sha usambodaro kanilia. Kandiwadzisa nozvikura ya. Uri ndinodona misodzi nesi. Ndandina Leah, that was my sister from another mother. Takakura tese in Kadoma. I think ndokatotangira like I said before muna 2010. By then I was still in Kadoma. Yeah, ndopa yakabuda. Unozwa kuti to be honest ka ndaisatomboziva kuti ndani hit song, but mukufamba ndaizongonzwaona pampacho ndaitomboya kana kuno kuHarare. Usually tafarira kupfeka kaya bhutsu maoriginal dzemabhero, saka ndaitoti ndatora hangu kumbare ndatotsvaka bhutsu dzangu dzemabhero nini nditonzwa kana foni munhu nditoringa akatotonzwa isong yangu, but vanhu vanga vasati vakuziva kuti ndini munhu wacho. Sazvototi vamwe vandaitozoudza kuti ndini vaitoramba wana because zvanga zvisingaenderani. Tabva ipapo ndo pandakazotanga kuita serious. Ndakasangana naKapfupi akauya kuKadoma for a road show yeimwe shop yainzi Cosirus Furnitures. Promoter yainzi Cosirus. So ndipo takasangana naKapfupi. Kapfupi akanditi mfana wangu ndiwe ukaimba song iyi nemusikana uyu munokwana kuya kuHarare song yenyu iri kurira ende ndakutola line up mashows vanhu vaiti vachikuziya ndakutokurongera maplacement chanoridza ndendinewo. So ndakangozvitora semafanizi ndaitofundukawo ndichiti Kapfupi aiziya ndaito because ndiri munhu anga asingambotarisiri kuti ndinogona kusvika ipapo. Then Kapfupi akatozoronga zveshuwa mashows ayai. Tikatanga kutoita matour tichifamba tese naLeah. Then as time goes on takazoimba tese naKapfupi collabo Rhythm Danso riri kwaSunshine. Then my sister Leah akabva azororwa zvake. Then I had to continue nejourney. Ndopa takatanga ulinkaona naKiller T kumbare, ana DJ Fanta na Levels nana Ribe Chisport. Ndo madhizi akaintroduce Rhythm Danso. Ndopa pakatanga kuya Rhythm Danso takusangana nematisi akawanda ana Confuse, ana Lady Squander, ana Freeman, tatakusangana navanhu vakawanda. Then tapinda muZim Danso takambopusha nemaRhythm, ana Body Slam, ana Mount Zion. Takafamba nacho chimoti kusvika 2017 pakabuda Back in Town ya PTK. But by then ndandatomboita makolabo navanhu vakaita sana Killer T ndandatomboimba naye futi. Lady Squander tataita futi collaboration. Ataishanda navanhu vakawanda naNubu Digital. Yeah, kusvika 2017 tikazopisa inonzi Back in Town. Ndipo ndakazotanga kufungawo zvekugadzirawo
maalbum. Kana kari kekutanga kusvika pano uchibva wangosubscribe, kulike, kukomenta nekushare. Ngatisangane pachikamu chinotevera. Out.